Comrade Chinx, Comrade Chinx, you are the way of our freedom. Kuenda kwenyu mambo kwakandibaya moyo, nanhasi ndongochema tichasangana. Ndimi mega comrade makandidzidzisa, tofamba takadai kusvika tasvika nzira dzehondo, nzira dzemusango dzamaifamba comrade ndodzitevedzera. Inini ndinonzi Norest Makeba Makoni, ndakurira kuMabvuku. Ndiri muimbi wamuno muZimbabwe. Zvazvo ndisati ndanyatsosvika kumberi, asi bhora rembabvu ka, bhora rembabvu ufana kutosimba, handiti, kuti ufambe usvike hatinete. Music yeburial of peace, music yaComrade Chinx, inondirwadza kuti iparare sezvo ari munhu akandiinspire kuti ndigone kusvika pandiri nhasi. Kubva 2017 muna July vachi muna August vachishaya, zviri kuita kunge vatoshaya nhasi futi kwandiri, nekuti the moment yandinofunga kuti nziyo dzangu ndodii ndodii, zvinhu zvinondirwadza mulife mangu. Ndinorangarira nziyo dzavaimba dzaingondibata pamwoyo wangu semwana weZimbabwe. Ivo baba, tichitaura nyaya yamunhu aingokurudzira munhu wese, angasingasarudzi kuti mwana wanhingi, wemukoma, watete, wepanext door, aingotora mwana wese semwana. Africa Unite, ndo zvavaingoita. Ende uchitokawamhoresa kuti ah, varidzi venyika. Saka izvozvo zvakandiinspire kuti sei ndingaide kurarama upenyu hwekutura muutsinye, ivo baba vaidzidzisa nyika yese. Tanga tine mukana wekugara navo, wekumwa navo, wekufara navo, wekuenda navo kupi. Saka his music yakandibata mwoyo kusvika nhasi. Ndati ai, ndazvipira kuti music yaComrade Chinx haingasvike pakuparara. Chinoparara munhu, asi nziyo dzavo tinongodzinzwa nanhasi. Nanhasi panofa magamba anonzi Comrade Chinx, rwiyo rwavo Comrade Chinx. Nyange ndakateerera paredhiyo, ingava redhiyo chii kana mamemory card ari kuridzwa nevanhu ana pafoni, ndinotovhunduka kuti kuchii chakuitwa mudhara. Unotozosvika, like last time ndakatozosvika kutira namba dzavo ndaiva nadzo mufoni. Ah, no, munhu. Asi ndatini ndikuzisei kuti aiwa, kune vose vaifamba naComrade Chinx, chiregai kuchema nekutya kuti nekuti zvatakuita iko zvino taakutangidza patsva. Comrade vadzoka zvakare. Kudzoka kwavaita, vana kudzoka semutumbi wavo, asi vadzoka kumagitari avo, tichiita zvavaiita, tichiteedzera zvavaiita. Rwendo rwemagamba runofanira kutevedzerwa sezvazviri, semaimbiro avaita, semadiro avaita nyika yavo, semadiro avaita vanhu, rudo, kupanana kuvanhu nenyika. Tinobuditsa chinhu chimwe chete tose vane veZimbabwe. Comrade Chinx inini is my father, oseke kuti my baba wakabereka inini is a big brother kuna Comrade Chinx, mukoma. Saka chandakadzidza inini kufa kwakaita baba vangu, the real father wakazvara inini, nekuzosara kwandakaita naComrade Chinx, hapana kuratidza kuti a ah, uyu haasi wangu, kana kuti haa, uyu ndeweimwe imba iyo, tozozviona kuti zvakati. But chese chandaida vaitondiitira zvekuti vanhu vazhinji havatozivi, zvekuti ndaitoti ndikasangana navo, vatosangana noti ndibamunina, vaitonti paimwe sora kuti kana ndiri bamunini wako, saka unodei kwandiri kuchiudza vanhu baba handibaba. Zvakandzidzisa kuti kunyange inini ndine vakoma, hopo mukoma vangu akafa, mwana wake akauya achiti bamunini, handini, afanonditi baba. Saka Ndakadzidza kubatana kweukama kuti aiwa tine dzimwe hama dzinobata vana vevakoma vavo zvakashata, vana vevanin'ina vavo zvakashata, zvekuti anoti nekuti ah, baba gapo hausi kunditi bamukuru, ndini baba mukuru, asi akadzidza kuti aiwa ndibaba. Chechipiri chandakadzidza kuna Comrade Chinx, unit chaiyo, kubatanidza vanhu, vangave ukama, vangave vekunze, vangava vaimbi, vaiva nevaimbi vavo kubva kuair force, kubva kupolice band, kubva kuvemunharaunda, vachidaro vachibatanidza vanhu. Saka pakubatanidzwa ikoko ndo kwandinoda kuti ini ndo zvandakanyanya kudzidza pana Comrade Chinx. Munhu anga asina kalaba, munhu aifarira munhu wese, endewezve munhu wekuti waiti ukatadzira vaigumbuka. 3 minutes akatowandisa vakaendawo, kusafunga kuti vachadzoka vaine chigumbu cheko chawaita cheche, asi iwe waitozozvikorekta wega kuti no, ndatadzira mukuru. Pauchazototi soro kuti inyaya yechizviya, yatopera. Saka akandidzidzisa kuregerera, chinhu chikuru chakaoma kunova chichi chakaoma, asi ini ndingo zvinezvi ndinogona kuregerera zvekuti nyangwe munhu anditadzira zvakaita sei, kare kangu ndasingagona kuregerera. Album rangu rinotevera randirobika iroro rinonzi Zimbabwe. Wai ndakariti Zimbabwe? Rine zvinhu zvakawanda traditional. Tungamira Zimbabwe, in fact ndo zita raro chairo, Tungamira Zimbabwe. Apa ndaikumbira kune dzimwe nyika, Mbuya Nehanda, Sekuru Kaguvi, Sekuru Chaminuka, tungamira Zimbabwe, nezvikonzero zvekuti tine zvinhu zvatiri kuchema zvakawanda munyika yeZimbabwe zvinoda kutungamirwa nevadzimu vedu vakarwira iwo madzitateguru edu, anasekuru edu, kusvika nababa vedu. Nhasi tisu tatowana baba iko zvinezvi. Saka Tungamira Zimbabwe taitaura zvekuti mvura chaiyo haisi kunaya ikozvo. Tine nzvimbo dzakawanda dzisiri kumbonaya mvura, dzine nzara dzekuti zvimwe zvikafu zviri kubva kune dzimwe nyika tichibatsirwa, asi ndiri kuti tungamira Zimbabwe, mvura igone kunayawo, vana vagone kufara, ave manake, tigone kuti ase ipapo. Ndo pandakaisa futi rwiyo rwekurangarira baba rinonzi Comrade Chinx, You Are the Way of Our Freedom. Vazhinji vakasununguka nekusunungurwa mumanzi, ugona kusunungura munhu. Comrade Chinx vakasunungura vanhu vakawanda nemumanzi. Saka patakaimba mumanzi iyoyo yekuti kuenda kwenyu mambo kwakatidzimba mwoyo, uyezve makatidzidzisa nzira dzehondo dzatinofamba nadzo nhasi. Saka tine zvimwe zvekuti nziro dzedu, tine imwe rwiyo rudu runonzi irwo Pandakakuona Ndakaperera. Kwangwa kwakuimba kuti tichiwedzeredzawo kuti zvingo hatingazongoimba zvinhu zvimwe chete chete, unenge uchidawo munhu wako waunenge uchifambidzana naye. Pandakakuona Ndakaperera, ha, zvirimo imomo zvese. Kune vacharinzwa, vacharinzwa. Nerataingotendawo zvedu zviri kuitwa mukati menyika yedu, vatungamiri vedu vari kutigonera, tichitendawo kunyange nemaMP edu zvavari kutiitirawo muZimbabwe munomu munzvimbo dzavakasarudzwa dzacho. Inini kwangu vari kundigonera, takazviso imomo kuti tigone kuita sei kupembedza tichisimudzirana pane kudzikisirana vano veZimbabwe. Mafanzi aComrade Chinx, musabatikane, musarwadziwe, musafungisise, musanyunyute, nekuti akaenda neComrade Chinx, as the spirit is always available. Saka izvozvo zvavaiita ndo zvatakudzoka nazvo. Ende musatya, musanyara kutiudza pate takanganisa, nekuti imimi ndimune ruzivo todarika inini. Pamunoona patinokanganisa kana pandinokanganisa ipapo, nangai kunditsiura, kundiudza chaizvo chaizvo kuti a comrade, apa manzira mafamba nayo haisiriyo, dai madai, dai madai, dai madai. Zvino mukanyarara, handina kwandinoenda nemi. Zvimwe zvitsva zvacho handinokwanisi kuzozviwana. Saka ndinovimba kuti imimi ndimi vatsigiri vangu zvakare, saka ndimi vandotarisira kuti dai mangobatana nemi, zvinhu zvangu zvaita zvakanaka. Madrugs chinhu chakashata. Chekuti ukabatwa nacho kana mwana wako chaiye akabatwa nacho unonzwa tsitsi, ndopamunotsvagirana uroyi ikoko, but pasina uroyi. Uroyi hwaamo muZimbabwe, it's drugs, seems like satanism maybe. Ndinokurudzira vaimbi, kunyange vapfana vangu vechidiki vane zvipo, vapfana, kunyanya vapfana vangu vari kunyatsoimba zvimwe zviya zvemangoma zviyazvi, ndinovaona kubva maraini mangu mandinogara, kubva kumabasa kwatinoshandira kwese uku, siyana nemadrugs. Madrugs anokuita kuti one, uno chipfuwa chako inonzi chest, hauchagone kuzozadza tarenda rako ramangwana. Uyezve uchiri mudiki, une 19 years, 18 years, hausati warora, hausati wadii. Ndokurudzira kuti tangai mambodzidza kuenda kuchikoro. Kuenda kuchikoro hakuendere kupasa, asi reasoning capacity. Zvino ukabva wati, "Ah, no, ini ndakutoredza chikoro, kana ndakafoira, kana ndakapasa, handina basa randiri kuita, regai ndimboita zvemadrugs," unova addicted nemadrugs, you are going to die. Tanzwa nekuviga vana below 24 vari kufa nenyaya dzemadrugs. Ndinokuti akomana, siyanai nemadrugs. Vasikana ndakavaona, siyanai nemadrugs. Madrugs haana kwana kusvitsai, anouraya upenyu hwako, future life yako. Vana vaparara nemadrugs. Tichibatanidza ropa remagamba rwerera semapopoma mharadza mubindu, tikurire nema muropa rinoera zununguko. Moyo wangu wanzwa nyasha kumira. Handiti mazvona? Moyo wangu watodzwa nyasha kumira. Nyaya yemadrugs manje iyoyo handitotenderi, andi handitodi. Kana vana vangu chaivo, zvinhu zvinoitika kuti vanogona kukutiza uko uchitamba nekuko, handitika? Isu vabereki ngatimire semaguidance chaivo chaivo vakazvara vana, handiti? Amba aka baba vakakabuditsa ndiri, ah, handichatoziva, asi handiri mupfana. Kubva ipapo nanhasi ndine shamwari yangu imwe andotamba nayo kuti, ah, ndikamuona iye akatondiona andanga kuuya chimba kambo ikaka, zvokuti handigone kunatsotsanangudza kuti ndinotonzwa kuda kutochema. Misodzi yangu inobva yaya padhuze. Ndotanga kutoona mupfungwa dzangu, ndanga toona mudhara akagara pamepu yeAfrica. Tinombotendera uchipinda mumabhawa, vanomboridza Comrade Chinx, pakanoridza kambo ikaka ndo ndatobuda. Kana kuti ndiri pakamanikidzika ndichipanzwa, ndinokuona wana pandangogara, asi misodzi yangu inoda zvase. Kanondifungisa zvinhu zvakawanda nemaimbirwo acho, kane kakunzwisa tsitsi like. Saka kaunzisa tsitsi ikako manje ndotanga kunzwira futi tsitsi Comrade Chinx, kuti vambori papi pavari zvacho, havafonereki, handichizivi, handinatsogona kutsanangudza kuti kanondidzamira sei. Asi sokuona kwenyu munatsoona kuti kamba aka handidi nako, kanondidzamira zvisingaiti.